kusangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu muri yeZimbabwe. Ndauya ndine nyaya panapa iri kutaurika, iri kupisa. Advisor waPresident Emmerson Mnangagwa ane hombe yaari kuvhura yaari kutaura panapa. These guys ukanyatsovateerera uri sober unoona kuswera uchiseka. Dzimwe nyaya dzacho dzoda kuteerera wakati dhakwe imbijana, because kana uri sober I don't know kuti zvinoita sei, but zviri zvonasi toda timbotry kumboti timbonyatsokunzwisisawo, timbotry kuvateererawo kunge vanhu vakadhakwa. Nyaya iri panapa pari kunzi Presidential Advisor Paul Tungwarara says the current attack on President Emmerson Mnangagwa by war veterans will negatively impact on the economy and undermine efforts to lure investments. Handisi kuziva kuti economy iri kunzicha zvinoatakwa nekuataka kwakaitwa President Emmerson Mnangagwa nema-war veteran. Economy yacho yagara iri kumboita zvipa ende zvinokanganisa zvipi, because ma-war veterans vanga vacho vari kungocriticize, vari kutoti ngachibva tasodai taneta. And we all know kuti those guys anenge angori ma-toothless dogs, because vanhu vacho veZANU-PF vatoni nharo havatombobviswe nemuromo. We all know that. Ende ma-war veterans vango vanhu atoo madhara akakura kudhara aya zvekuti hapasina zvavangaachatomboita. Vahanzi kutaura kwavakatoita kwaya zvinokanganisa economy. Ehoi, haidini zvangu aveno ngationesani. You tell me what to think in the comment section. Munoitorawo sei nyaya iyi? I don't know zati dzinyaya dzinenge dzitori serious guys. But unoona kuti vanhu vari kutowana pekutohwanda napo. Potozonzi ma-war veterans ndo vakakanganisa zvinhu. Kudhara anga ari ma-opposition parties. Ainzi Tsvangirai ndiye ari kukanganisa zvinhu. Pakambonzi vakomana ana Triple C, pakambonzi mazita acho anga angowanda. Ndo vakaunza ma-sanction. Iko zvine zvinhu tiri kuona kuti opposition yana Tsvangirai kusina. Yema-sanction, kunzi ma-sanction akanikirina yakunyatsoramba achitaurwa. Vakutopinza imwe kuti zvinokanganisa economy zvekuataka kwaED Mnangagwa. Guys, hamusi kuiona here nyaya, ngatimbovhura nei-brain. Alright, tell me what you think. Munoionawo sei nyaya iyi? Pakulendi pano pasine 2030 Comrade Jeza zvavakataura inga vaitaura live one, vaitaura uri pamhepo munhu wese achiona, vanga vasingatauri vega. Pakataurawo vamwe vakataura futi, vanga vasingatauri vega, vaitaura mukati mevanhu. Asi kuti chazoitika apa ndechekuti mukuru adzoka akagobva kuholiday, vanotanga kufonerwa 1-1. Saka imi ndimi makati zvakatika imi, aiwa ina handisi ndakadaro. Vofonerwa 1-1, makawira nezvakataura naJezaka imi, aiwa kwete ai. Vakwateerwa vachivhundutsirwa. Asi maovheti vakawirirana zvese izvo zvavakatsigirana kuti ndo zvatiri kuda, mukuru ngaafambe-fambe. Asi mukuru azodzoka ane dzveneka, vanotanga kutsvakunda kuvakuru vakuru, anoiti zvakati, bata mari. Zvakatotaurwa naComrade Jeza ichokwadi, mukuru anofanira kuzorora, mukuru wakonewa basa. Uyezve mukuru kana vachitaura zvokuti vakavhoterwa, ngavataure kubva musi wa17 kuti zvakafamba sei kuti vapinde. Hapana pavakavhoterwa mukuru vaya, ndezvekutongobvuma ubvuto masimba avo. Kuvhoterwa havana, vakangozvigadza. Saka ma-war veterans haasi wrong, vanoziva pane secret. Zvokudzokera constitution ini pane paichataura here kuti vakapinda necoup. Constitution yacho pane payakanyorwa here kuti vativhurire kuti chapter ipi tiverenge. Vakapinda necoup vakazoitawo homa election ava vakaita. Nyangwe asina kubudawo zvakanaka, vakabirira vakazvipinza futi. Saka hapana panoshanda constitution pazvinhu zvine chikuru kumukati. Constitution inoshanda pazvinhu zviri kutevedzwa, pagwara remusangano riri kutevedzwa. Alright, kana mati tidzokere constitution, constitution iri kuti kudii pakutonga kwapresident. Handiri kutaura kuti munhu ngatonge 2 terms. Ko 3rd term muri kuiwana kupi? Kana muchida kuramba muchidzosera vanhu constitution, 3rd term muri kuiwana kupi? Kubva pakupinda kwenyu hapana chiri straight vaMnangagwa. Kubva pa2030 hapana chiri straight. Zvinhu zvenyu zvese zvine kakaudzvanyiriri mukati, kakumbunyikidza vanhu. Maovheti aitaura vanhu vakuru havazi vanovadika, dzisi pwere dziya. Zvinhu zvakatogariranwa pasi kuti vaMnangagwa ngavaende. Asi madzoka mako vachisidzira manje 1-1 kuti vakomana imi makuda kudai so. Ndo zviri kuitika, ndo chokwadi. Kana mati tidzokere paconstitution, nemi mudzokere paconstitution mugumire pa28. Ndo chokwadi chakanaka chiyo, chokwadi chemahara. Dzokerai pa28 mudzokere muconstitution. Muchisvika ku28 road yenyu yovhurika, moenda kumba kupirike bva munorima nevamwe mapotato matapiri muchisaplaya nyika tichidya.
chiguta, kwete kuti kana maovheti ataura mavati ngavadzokere constitution, havaizivi constitution maovheti. Maovheti vanhu vakabva mazhinji anga ari masoja kare, mazhinji anga ari maarmy intelligence, vaenda kunodzokera constitution havaizivi. Constitution inogaidha munhu nemumwe, hazvina basa kuti ndiani aripo, inogaidha 2028 ndo painogumira. Umwe otanga futi 2 terms dzake orova pasi. Saka musada kuvhundudzira maovheti muchiti kwanzi izvo vakutya kuteerwa one vanoziva kuti munopisa, vakutya kuteerwa mudzimba kunzi ndimaisapota kaizi ndiri leizvi paya. Asi zvavakataura ndo chaicho, ndo zviri kutodiwa nevanhu kuti dei mamasiya vaMnangagwa, vanhu vachiri kukufarirai, muone kurespectwa, muone kuzvifambira murodhi muchifamba musina kana kadhibhodhi makasungunuka. Kuti zvemaovheti zvokuvachinja pfungwa, pamava musina kuuya, pamanga vasina mbochinja pfungwa, vanga vakanyarara. Pamangodzoka kubva kubasa vakunzi vachinja pfungwa, vakuti zvakataurwa necomrade Jeza ati munonyepa, mavhundutsirwa, matya kuteerwa door to door. Ndo chokwadi ichocho icho.